Tasangana zvekare kwatiri kuita paCoolin TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, ndakangokumbirisawo kuti usakanganwe kusubscribe hatibhadharise mahara. Ukomenta, ulike, ushare. Toramba tichidzoka tichikupai ma-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Muri yeZimbabwe nhasi ndauya ndine nyaya inosiririsa inova nyaya yavhundutsa veruzhinji, iyo nyaya yekubhanwa kwevanhu kwaitika nhasi kuburikidza neHigh Court kwaitwa naSengezo Shabangu. So vanhu vakabhanwa panapa vanosanganisira Gift Ostallos anova wekupela ndaba, anova zvakare deputy spokesperson webato reCitizen Coalition for Change, na Amos Chibaya nevamwewo ma-MP. So panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti vari kunzi vabviswe paballot paper, havasi kukwanisa kushandisa macredentials ebato reCitizen Coalition for Change nekuti vari kunzi vakarikolewa naSengezo Shabangu. So panapa High Court yangopa mutongo wayo ikati vanhu ivavo zvechokwadi havafanirwe kunge vachi contesta vari under Citizen Coalition for Change. Ndo mutongo wabuda, ndo judgment yabuda muri yeZimbabwe. Hazvina kumira zvakanaka. Ndo nyaya ndakakubatirai pachannel yenyu nhasi yeCoolin TV. So kana uchangotanga kusvika pano iri first time yako, ndangandikukumbirisawo kuti kusubscribe mahara hatibhadharise, wokomenta, wolike, woshare, uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei.